Right, kana mazoda kuitirwa ma tiles. He is a specialist. The man himself is here. Sota zvinhu zvavo panapa. Tiling expert. Taurai mega tiling experts ndo kubasa kwedu. Andima zvese zvinodiwa mabathrooms, zvinodiwa dzimba dzese, ingave floor tiling, wall tiling, cladding, mosaic, everything. Andima kubasa kwedu. Nice one. Ndo zviri kuitika izvi. Vari kusota shower. This is going to be a shower cubicle. Zvichiri kutogadzirwa as you can see kuti madziro achakadai so tangoti tikuratidzei before and then tozokuratidzai after kana vapedza kusota masotero avari kuita avari kuita ipapa kuita kuti zvinatsobuda zvakanaka. So ndo vision 2026 yekuti imba ngaipere, asi unototsvaga maspecialist vanogona kuita basa nokuti finishing ndo yakanyanya kuoma kupfuura zvimwe zvese izvi, nekuti ndo zvinoita kuti zvizobuda zvakanaka. Basa richiripo anoona kuti hapana kana ceiling, hapana kana mafloors, imba yese inaswa matiles nawewa zvese zvinoona kuti kwesoko hakuna matiles. My main bedroom, a solar system yakaiswa 2 weeks ago. Pachine one more battery apa as per specifications dzakataurwa na electrician kuti imba inatsorana zvakanaka. Apa pachaiswa washing machine, panapa zvese zvakagadzirirwa kuti zvinozokwanisa kushandisa mabatteries ari maviri. Paiswa solar system ina jorag, asi munongoda denga upenyu hwemunhu mutema ihondo sure. Ceiling hapana. Madoors aya fresh doors akatoiswa this December papa sina madoors apa kubva 2023 tiri kuona kana apa hapana kana glass repa fan light door apa. Right, munomu ndo mini office yangu. Ndo matiri kuita ndo matiri kuenda tichishandira. Panapa sadakangama tine inonzi live view solo. Handika this machine kamachine akamuri kuona akaka kano streamer to YouTube, to Facebook, to any social media platform tiri live. Unenge wakangobayirira pakamera neHDMI, then you can go from Harare to Murewa uchistreama kana uri muchato kana iri funeral kana mabasa anoshamisa kanhika kana ndatokakangama kuti tinako. We have 2 of these ones, so you can hire us for live streaming specialist tichishandisa 1 camera. It's not very expensive. Toenda tonofilma mafuneral, tofilma kana muchato uchionekwa live nevamwe vanenge vasingakwanise kuita vasingakwanise kuuya. Now we working from home. Ndoka office kedu because hatina ceiling, solar light yakapawa boho nema lights epanopamba. Saka we now have continuous light, which is a plus for us. We have Starlink, it's good for us. Saka zvese ndezvebasa. Saka tiri kufukidza kuti chimwe zisazonyanya kuenda dust. Saka that's my small office in the house. Pandine chiita mabasa angu, and 1 desk is not enough for me because ndikapedza kuedita apa pachine chichirendawo chiita zvachiita, I move over to this one. Ndosikutanga kusoitawo futi palaptop apa, not only palaptop, ndobva ndasikutanga kusoita this Dell computer, chicomputer chakadai so ichi. We have 4 of these ones kuti everyone anoshanda social media anenge ane rake desk, aine computer yake iyoyo nekamera yake. So musazokangama kuti haya live streaming tinoita macorporates kana une budget shoma, we can bring 1 camera ne live view yedu yetososkorova. Don't worry about internet, tinge tinayo nekuti tine Starlink. Then apa
bore irikushandisa solar. Solar panels acho ari pamusoro. Tiri kuita sei, tinongosweta on panapa. Tikangosweta on panapa, tobva taita sei, tobva tadzvanya panapa. Ayo, come on, itaiwo on naye kakuma uda kundinyadzisa here. Tobva tamuona kuti yakanyora kuti off. Ndikangodzvanya panapa apo kona manambasi akangowedzera ipapa, tikabuda panze takutonoona paine mvura inenge ichibuda. Isystem yakaiswa naJoe Rag yeball iyo. Pane ball asi hatisati ane tank, saka tiri kungoita zvekubhaizira. Ndikandikuradzidzei pariri pacho mvura yakutobuda panze ipapa. Right, so far mvura yapo. Changosara njengoti tive netank stand. Katangota tank stand, mvura yobva yakonekitwa kumba. Takugezawo shower, takuimprovewo masink umo zvinenge zvakuita. But at the moment tiri kungoita yekuchera tiri pa. Before that tinenge tichitotora mvura yecancel panapa. And kubindura kunoku tiri kunonzi kuWoodbrook. Mukuona kuti kune vanhu vanovaka nezvinhu zvavo, vanhu vanovaka dzimba dzavo variko. Then kukonako kune motikari iyo yeSly Media TV yapedza masango mota. Totenda Mwari vaichengeta for all this time. Kuno kuti kamugoti kede akapere mvura manje. Ndokafarira akapere mvura. So ndo masurvival atiri kuita. Nezuro kakabva kumadziva uko kune mukomana watakanga taenda akapondwa ikoko. So yeah, Mwari tiri kunamata kuti vagotipawo dzimwe motikari dziwande nekuti toda kufamba Zimbabwe yese. Satana asingade achida. Sitting room yatiri kupinda. Hamuna kana ningirikino. Hamuna kana floor. Amaketena takatisa musi wa 25. Kubva 2023 imba ino yakangovakwa ndobva yangoskimo. Apa ndobva tangobhaizira kuti kangoto tingofana zvedu TV takamounta ipapa. Asi nyaya ingori papa ndeyekuti pane pachida kuiswa floating TV stands ako mazuvana. Denga rese harina kana chinhu iri. Harina kana chinhu. Mazamuna kuti hasi kugara kumba kwake kwaakavaka hakuna ona magetso. Asati zvambopera kuitwa. Building material yese iri papa. Screen door rakaiswa muna December muno papa sina pa veranda pana papa sina screen door. Pesa unoona pesa apa. Hapana kana atina kana mari yekutenga bhauba. Saka ndo mabasa ari kuitwa se. Atiri kuita pamba panapa briefly. Chazonatsoita video yakanaka. Zvimwe zvakaitwa panapa ndezvekuti vane mapicture, vanhu vakamboona mapicture, ndichitumira mapicture yemba ine. Imba yamukoma Sly. Vaiona paine chipipe cheblue chachiri panze panapa. Yakanga iri ball. Zvese zvakaitwa 2023. From then on, December 2023 nchibva kuUK, andazomboona kana cent rekuti ndipedzise imba iyoyi. Asi tinotenda Mwari 2025 takwanisa kuisa solar. Solar ye full house yamuri kuona padenga hapo. Mukuona padenga hapo iyo. Muchandiregerera ndangoshandisa kafoni kandanhonga ipa. Rikuona padenga apa usiku panenge pane ma lights akanaka sterek ma security lights ari papa. Saka iye zvine zvapasina tengirira because takazokwanisa kuwanawo Mwari anoshamisa. Akatipawo mari nekuti ndiye muridzi wemari. Saka zvine zvipane system. Ball pipes anga ari panapa. Apa izvi zvipakaiswa pane system yemagetsi. The ball is now running. It's now running and tiri kuplana kuti tigozoisa tank stand. Why tiri kuda tank stand rakavakwa is because we are trying to utilize space yatinayo. Space yatinayo ndeyekuti panoperera imba apa. Toda kuisa tank stand rekuvaka tigorishandisa rine door frame. Tigorishandisa futi storeroom kuisa mabhara, mafoshoro, mapiki, mafoko ekushandisa pai. Saka richaiswa nechepakona panapa.
and hatisati tatomboone zesa, as you can see kuseri uku hasati tamboone nezesa. Chikwangwani chakaiswa nana builder ichi nana pakaisa window frames vana Piri chichiripo nanhasi, haisati zvapera. Imba haisati yapendwa in and out, zichiratidza kusakwana kwezvikwanisiro. Kwaona uchisvika 2023 kusvika iye zvinezvi 2025, 2 years usina kana development yawaita pamba ipapo, ziva kuti pakaipa. Mukati mune toilet 1 ndo iri kushanda, asi tine 3 matoilets arimo mukati memba imomo. Saka iyi borehole pipe ishi yakafanira kugadzirwa kuti kana tank stand rapera kuvakwa nezvidhina zvamaona zviri papapo izvo nenhingirikini ishi inonzi nematombo aya pachazokastirwa chiblock checement chinoiswa pamusoro paipa. Iyi ndo pipe yachona yakamirira kuzochekwa, but in the meantime akasiya angotiwo electrician muchapota muchitora mvura yekugeza neyekuwacha nepipe iyoyi. Zi 5000 liters racho rapo, as you can see kuti ichiri under construction. Imba iyi haisati yapera, zvekuti pasango kana pasango chinhu chete chatinofarira kuti chinge chiripo Starlink removable. Kana takuenda kubasa kunoita live streaming tinoibvisa ipapa Starlink tobva taita setobva taenda nayo kubasa. Mona pana apa zvichiri zvinyoro izvi, utoona kuti step iri rinopinda mukitchen richiri nyoro, harisati ratooma. Neiro riri akaiswa 2 weeks ago, so panga pasingagarikike pana apapa. Uzonzwa vanhu vachibuda vachiti akavaka imba yasiri kugara. Munoona mafloors, haina mafloors imba iyi, haina mafloors. This is our only toilet out of a possible 3 yatakangoisa iyoyi 1, but haitorina futi masingi achizoiswa apa. Andika masingi achaiswa ipapa apa. Umo futi muchaiswa imwe toilet inenge pane mwana wangu apo, panenge pane toilet apa. Takutoitawo kutoti zvitomboitawo chimiro tisaite self farming. I'll show you. Munomu munongoona vanhu veTV vanogara vaine zvinhu zvavo zvakangodai so. I moved into this house on the 24th of December to try and make sure kuti inoningira. Tapinda muEnsuite, ndo zvamakaita for now, asi muchazoona kana zvazosotwa. Apa hapatorina kana toilet apa, hapana kana toilet. Mapaipi anopinza mvura haasati asotwa. Plumber achanga achiuya akamirira kuti mutange maiswa mafloor tiles. Kana maiswa mafloor tiles iri advice yaakatipa. Izvi munongoona mabox enhingirikini aya hasati zvasotwa, hasati zvapekwa, zvirongogara zvakadai. But muno mumain bedroom hamuna ceiling as you can see. Saka takatoti zvekuita self farming zviya hazviite better timboenda paground. Saka we moved in sezvairi kuitira kuti tigokwanisa kuchiona kuti apa panda kugadzirwa ichi, apanda kugadzirwa ichi. So I've moved officially to Bindura. We are in Woodbrook. I don't like this shower cubicle door rakaiswa panapa iri handirifarire. So tichatoribvisa futi, taribvisa tochiisa rimwe randakaona kune mahardware shops. As you can see panapa hamuna chinhu mushawa. Neshawa yakaiswa apa, yakaiswa ndiri kuUK, I don't like it. Ndichaibvisa shawa iyi ndobva ndaisa munomo pamaiswa mafloor tiles nemawall tiles, zvese zvichazvibvisa izvi zvinatsoita. As you can see hamuna kana futi ceiling. So yeah, this is the house that Mukoma Sly built. Takabva tatiwo mubathroom mese muchazoiswa matiles andikataura tati mubathroom mufanira kunge muine shavers yekutiwo unongogara wangobayirira shaving machine yako apa, because ndebvu tinoita dzekuhodha. So musazondiseka guys, zvese maketini zvakaiswa this week hamuna kana malights chaiwo hamuna malights achaiswa apa. Munongozivawo zvechirungurunguwo zvakangodaro pese pamusoro apa hapana chinhu.
imba yainzi yakavakwa asi haigarwe kana isina kupera. And as you can see munomu takatotenga kudhara ma toilet pan netoilet cistern yacho zviripo. Plumber akangoti kana mazopedza tozoita sei, maisa mafloors tozoita. Ndo chirungu chako mazuva ano. Zvinhu zvichiri kuenderera mberi nekuvakwa. Mapipe akasara paiswa bore apo. Takatongomirirawo kuti makambani ari kunzoko anoita zvavanoitawo vauyo vachiti mukoma Sly ndaona basa renyu ramuri kuita asi ndoda kukubatsirai. Ndaona hamuna kana mafloors, hamuna kana ceiling, hamuna kana zvinoisa hatisi macomedian tiri macontent creators. Hakuna kana anomboita tsitsi nesu kuti ndaona basa ramuri kuita ndoda kukuitiraiwo kana tichatochinja tichatochinja zvokuita torega kuita macontent creators totoitawo zvekuti tiwane makambani ano achiti ndada kukubatsirai. Singi even ningi yakaiswa handiifariri yakaiswa ndisipo izvi handiifariri. We're going to buy new sink mixer ipapa. Then as you can see mukitchen munomu hamuna futi ceiling. Imba yese haina kana ceiling izvi. Ndikokuradzai before then rimwe gore tozokuradzai after. Aona kana hapana kana pekurongedzera makapu nemachii zvakaiswa pai, zvakatoiswa munhingirikino, zvakatoiswa mumaboxes aya handiti. Apa chazoenda pakavakwa pakagadzirwawo kuti kana mari yazobata toisa fridge. Starling iri panze apa ndo yakaiswa parapa. Yes, this is the house that mukoma Sly built. Thank you so much for watching. We'll bring you a later version kumberi uko, not very soon but kwakumberi uko. Ndangoshandisawo kakamera kandanhonga panapa kafoni kangu sazoti quality chichichi kuita kunge musiri kuona. Apa chazoyawo kastovhu kwayo kana tazofunga zvokuzoitawo magetsi. Asi zvatakaudzwa naningi tinokwanisa kuisa mamwe mastove ipapa anokwanisa kunge achishandisa masola, zvinhu zvichifamba zvakadaro. Thank you for watching this small but amateur broadcast. Mukitchen hamuna kana malights. Tiri kutamba nhamo chingonzi majournalist zvinhu zvakatipreza. Hatina kana anotidoneterawo isusu. Vamwe vari kuvakirwa dzimba, isusu totoita tega. Imba iyi ndakaivaka ndichisenza ndiri support worker kuUK, tichigeza chembere kuUK. Uyewo ndikazonda pakati nepakati ndikazochinja ndakudzokera kubasa rangu rakambe ndatanga kudhara reclass 1 driver wemabhazi ekuUK. So ndokwandaibata masenza ato chingodaro handiti. Thank you.